Sha, pafia chaipo ina handina kana senti mulife mangu. Ndaitokubhaiza pai pandaiti kudheni kwedu kune bhegi. But Sha, haudaroka. Ungabva wanyadza pamariro pakazara vanhu here. Nekutemera chikafu here amana. Sha, pamwe pacho panotozoda kana riyazi chaiyo. Inini pafia zvamanje manje handina kana dhe. Handina kana sendi ndotongoraramawo nekungwavha-ngwavha. Segeto youth, kukuda ndokuda hangu, asi handina kana senti randinombokupa, waiziya. Don't worry Sha. Ine handina kana basa nemari yako. Ndotongoda munhu akavimbika chete anondipa rudo. Ndokwanisa kutokupa mari pane ndinayo Sha. Yezve, ndo zvandinokadira kakamupwanya nemabhonzo kangu aka. Uya ndimbokurova zvangu tsvodini. Pati chikombera, kujairira kwaonoita vanhu hakusi right. One day uchaputitswa ukadzurwa zvimarasta zviri musoro izvi. Mudhara, inda uchisimbirira kanyama kasina muto iwewe. Unoswerera nyaya yakapera kare. Ho here? Isusu apa munenge muchingotiseka. Muchiti hei tinotengesa nyama yemakarwa akafa ega plus hatina skiri. Muchizviona kunge ndimi mune yese paHarare. Ndo yese yachona here? Usina kana sendi. Ngandigare zvangu ndiri ruzevha bwai. Asi ndine sendi muhomo. Rasta, pafia chaipo makamakisa dherieri. Takashaya kana mwana wekupinda nenyadzi. Unomboziya dai wakada kuita tactic neni, ndaikuramba pachena semarambirwo akaitwa Jesu naPeter. Sha, handina kana basa nazvo izvozvo. Maida kuti ndife nenzara here, ini ndiine gomba. Saka waida kuti ndife nenzara nekuda kwenyadzi. Maya, itikandi ndaramba. Kombera, CK, mfana wepaHarare. Iro, Ghetto Youth, rine staira. But wakaoma wangu. Wakanga watozopurogirama nguva inai. Imi vakomana imi, ndezvenyizvo mariro aya akanga asiri kana ambuya venyu. Maibata, nditori Ghetto Youth, ndakasiyana nemi mese. Makwaya kuHarare nemota dzemangu. Muchibva kwenyu kwamupinyu wasvotokawo, kuti mabhazi anosvika akudambudzira nemumagadheni. Fuck off. Kwaya kuenda kauku. It will end in tears amana. Ngatichinje topic. But pafia chaipoka, varume mimi hamusi shamwari dziribo. Asi ndakakutadzirei chii inini naye madzibaba Sibinechi? Iwe mudhara, watadzirwa chii manje? Umanaka, tikutaura nyaya dzedu pana pabho zvakanaka tichiwirirana. Umwe munhu akutanga kutaura nechirungu. Zvakanaka here izvozvo? Guys, musadaro mhani akomana. Ana musoro bhangu. Baba magarwewo futi. Akomana, kuti it will end in tears zvinongoreva kakuti zvichapera nemisodzi chete. Kastatement kanetsa paFB nemumo WhatsApp umu, zvamanje manje. Ko munotaura kanhaimi. Tinge tatoti pamwe takunyewa tiripozve. But pafia chaipo munhu uchangotanga kupinda muHarare unenge wakatsva. Handidi kukubhaizai. Unotombobhabhatidzwa chete kuti uzomukewo sezvavayo izvi. Haasi mafanizi, mutambo murefu chaiwo. Ini Sha, musi wekutanga ndichangobva kuruzevha. Ndakazorwa chadonha asekuru. Onaka yakatambika. Ndakati ndichangoburuka bhazi pambari ndaida kuenda kumufombi kwesitireni yangu, saka ndakati ndakubuda murengi ndobva chimwe chimai chaitoi chakanaka chanditi, onaika baba, pane envelope iyi yadonhetswa nababa avo vari kuendawo kwavo. Saka ngatinhongei tivhure tione kuti munei. Waibata, sekuru, ndakafara. Pandatonhonga kwakuwana muine mari sekuru, chakafuta chienvelope chii. Ndobva ndadii pai, kwakunzi nechisista chii, onaika mukwashi, panapa patiri hapasi safe, ngatitsvagei pakona pekuverengera mari yedu iyi, tugosheyana. But manga makadhibha mukuru. Ndochisaira chiri kuzivikanwa nemunhu wese muHarare munomu. Ona kaya ndakazonoita ndasvika painzi parisefi pai. Pandanzi hanzvadzi, mari yedu yakawandisa, handisi kuda kuti tiiverenge tichimhanya-mhanya. Saka apa ndiri kuda kuti mundipe zvinhu zvese zvamuinazvo, including mari. Mosara panapa ndonozvisiya kushopu kwabhudhi vangu. But please, muchengete mari yedu. Pandodzoka mubva maverenga mari. Sekuru, ndakavapa mari yese, ndakasara ndisina kana dhi. Ndakanozovhura chienvelope chii, aingove 2 mabhera cheki mukati, aive nemapepa. Sekuru, inonzi welcome to Harare, ndoiziva inini. Ndakaitambwa. Inini yangu ndo aive mahwana akomana. Ndakapinda mutoilet ndichida mvura yekumwa. Kwaive kuchera mvura muchemba. Ndakutoda kumwa kamwana kepadhende pandakange ndiri. Ndokakatozove mudzimu wangu. Nekuti kakabva kapinda ndokubva kabvuta kapu. Kakati aiwa iyi chemba iyi. Apa ini zvangu ndaitogaya kuti kasipiti. Muri vekurwara njere madhara emimi. Isu tiri maGhetto Youth, hatiitirwe iyoyo. Mirai muone yandinotamba inini. Ambuya! Ambuya imi, uyai pano tione. Imi ambuya vari kupusha kiriva, uyai pano tione. Seko vana vangu. Tapunga kana mamukawo. Ndangoti ndikurumei nzeve. Amai, bhara renyu itsvaka iri.
mariteerera here? Aiwa kanhu mwanangu, kusaziva asi rinofanira kuteererwa kanhu. Moms, sinhinyowanika iri rinofanira kuteererwa. Kana risina kuteererwa munotoritsiga, otherwise mukaonekwa nekanzuru munoenda kujere amai imi. Kweimi amai mambobva kupi kweimi? Ndobva zasi kwamupini kunorira pfeni. Moms, musazisimudzire mhepo, ilockdown kainoi. Kasika izvezvi ndipei 5 nhoshi nyaya yenyu ndiivhare-vhare. Mpana iwo rugudo chairo horomba. Kusanyara iri. Ndiritori chigudo chihomu-homu. Handinyare ini, mudhara ndiri ghetto youth. Rega nditopinda machikara umu nditenge masupa zvabhadhara izvi. Ndakazovapedzera manje. Vakazondidedza sefamily pasaidi vakandiripa mari dzangu. Vaifunga kuti ndakapusa ini. Hasha, ndakakunyarira chaiko. Apa maboyfriend ako ese 2 aivepo. Kana kumbonyarawo here naye asikana. Ukanyara augwaze. Vanhu vakangoziva kuti hausi muroi vanokudherera. Vanotokutsemukira kuti tsemu-tsemu. Iwewe here? Ndakutadza bodo sareni. Iwe, handidyi unyara ini. Plus yana nenyaya yako yokuti ndine 2 maboyfriend. Ukundinzwa, Nasibi ndakarambwa hangu, ko iwewe ari kupi PTK wako? Isha, hanzi PTK, anonzi CK wanzwa. AKA Chikombera. Anyway, ariko kumba kwawoko, wanga wati kudii. Ana hapo, kwa ndikagoti kudii hangu. It's just fun kuti munhu anoita sona-sona nekamurume kanochemera sadza nemakabeji panhamo. Zvakangoma hazvo. Iwe ndezvako izvozvozvo. Ko iwe zvaunodana nasekuru zera rababa vako wani. Takamboti kudii isusu, tibvire edu isu. But unoziva here kuti Rastori togona kutoita naye Marisha. PaHarare pano hapadi kuvata, ukagudugudza wasarira. So zvatetakuita tetakuti takaketwa usiku. Iye tomufonera, oya achiti kune munhu watinenge tinaye, wakarara nemukadzi wangu, otozora munhu mazenya sha. Mari yotobuda fasta. Ende wakaoma sha. Apa ndopa wafunga manje apa. Kubva 2020 achitanga, ndopa watanga wokutaura zvemusoro apa. Dzungu renyiro rasikana ndiro rinopa kuti tigare tichipesana. But unoiona sei Isha? Kawani sha. It's such a brilliant idea. Hapana chekuwedzera, kana chekutapudza. Ipapo zvese bholato. Nezuro pane zheti randakapinda mudhara. Zvinezvi ndaakurema manje. Ndakambokuudzai, mukandiitisa naro, mukati ndiri ghetto youth inogara isina kana senti. Zvamanje-manje, dzikamai zvenyu mukoma, ndaakukupedzerai manje. Gaya kuti ndakagara pano, izvezvi, mumwe mangu munotori netuwaya. Jamani, gaya, marata zve1 day, ndorema kainini. Ibvapa iwe, wakaiwanepe mari yakawanda zverudzi irworwo. Relax mudhara, kugona kuronga mari paHarare, handisi mubanana kaini, waibata. Iwewe ndokuziva sha, handina kutanga kuziva nezuro. Pese paunobata panosara trouble, hakuna chisvino chauri kumboita kuti uwane mari iyoyoyo. Mai manje tichanzwa maakubhreswa nepolisi. Mudhara sibi, Harare haisi yambuya vako iyi. Wanzwa, siya tite madhiri anotipa mari iwewe. Ziya zvekunwa doro rako chete. Imboita yenyu Rasta CK, isi tiriko kumateresi tiri kukuonai, waiziva? Handina kana basa nazve ini. Apa ndakuigira, iye atinoti pachirungu, relevant information, CB, ndibhike tione. Ona kamfana wangu, apa kana waya nekanyaya kako kemadhiri enyu amuri kuzviti muri kuita usiku, inini count me out, handitambe idzodzi. Aiwa kane mudhara, dzikama, inde wasingagone kufadza mutengi iwewe. Chikombera, taura nyaya yako tinzwa, ndakateerera. Right, inzwaka mudhara, handiti mudhara mupurisa uya wokumbondizora mambama, wakati ari kukuonesa fayazere, apa ndauya nechiranga mapenzi manje. Ata youth, shamuinoranga kwese. Taura neni sha, mudhara akandigara bhamba sha, ndiri kutoshaya kana mweya wokufema naye mudhara uyu. Onaka mudhara, kuseni ndichibva kuNew Graft rangu paye, vandatoona mukuru akamira nekamwana kechikoro pagedhi reimwe imba. Panapa panga pari quiet, saka hana kana kutombondiona kana kahwani. Mandatoona shasha yaabhizi kukisa kamwana shamwari. Apa kadikiwe, maybe kuzvima 15-16 years. Ndabva ndangotora foni sekuru ndikabva ndamupinza mugaba fasta. Saka ndakukutambidza foto rake iri. Ubva waziya zvekuita naye, waibata. Apa mfana wangu waspark apa, ndokunonzi kuronga kawo kufireman. Tora sando dzako, rega ndikutende nemutupo wako zvityise. Maita basa muyera mubora, vanonaka nemabhonzo, wasimbisa mfanami. Rugare kune vanotenda. Iyo mukomana,
haikuna kuda kutamba namaizvo zinzwa. Handidi zvemwedzo newe ini. Ndakati ndiri kuda mari yangu, wakabva wandidzimira foni. Uda kuedza kudii kwazvo iwe? Iwe mudhara iwe, dzikama wanzwa. Pazoita manew developments manje. Saka iza medzafiriji, wanzwa mudhara. Saka ndosimudzira hangu kamari charges ako, udzokere mukati. Handisi mubhanana ini wanzwa. Itai wagaya, but ziva kuti toenda tese mukati. Handi nhasi makuseni kwasolanuku wanga uchikisa kamwana kechikoro. Kaanda age zera remwana wako. Manje nyaya dzako ndadzifambira mfeso wangu. Ndakutora picture, ndakachengeta mfoni. Any funny trick, ndikufonera polisi wowacha. Waiziva? Ya, ndamupondera mutsaga ravanchoga mboko uyu. Yezvo. Kuma kudarika kamakarwa kwindi. Mabva matadza kana kuti yesi didi kroko. Asi takatukana here? Imi munonetsa kakuti takakumhorisai munenge mauye kuti toda mari dzenyu. Saka bheta kuti tisataudzani. Akomana endegeti so. Akomana uchiri wakatsamwira nyaya yakasopera kare kare iyoyo. Usadare iwewe. Ndokuda sha. Wakanaka zvokuti dai kuri kugovernment uri tori first lady yangu. Kuri kuchikoro ungadai utori head mistress. Apa ndakunyeperwa ndakasvendera sedemba manje apa.